and B. Do you know that TV? You're the one and I'm a baby and I'm a baby. You know that TV? It's gone. Mascara se go sambir. Yashwira. Inzwaga maiti. Ndinda kudedza panapa. Ufunga maiti nyaenda kudedzera ndiye kuti urina tsona chimbiro chiri pamba panapa kuti chikafu chaicho kana mariri ndiko kiwana je chaiko. Hapasisi. Basa rangu randiye tainiro kutengisa madomasi harisi kufamba zvakanaka. Nekuda kwe lockdown iva vanhu havasi kufamba. Ufunga madomasi ungu muna akangozara mumba mapera kuva. Hapana kupa hapana zvimwe zvatokwasa kuti tiite kuti tikwase kurarama. Saka takazogara pasi ndiri ndega ndikatsvaga kuti ndione kuti chii chatingakwanise kuita tisingahodhi chisingade mari capital asi chinongoda zvinhu zvatiinazvo kuti tikwanise kurarama. Ndikaona kuti pane rimwe basa risingatombode mari capital risingade kuhodha asi rinongoda kungochisa zvinhu zvatiinazvo panguva iyoyo. Tine basa randakaona raunokwanisa kuita maiti. Kune vabati zvamaya nenyaya yakanakisa ibasa ripiko chitai kamundiudze ndibva ndatoziva. Yeah, very good. Maiti, kubva nhasi kada kuti uende kuBowerman iroko. Chinotengesa nyama. Nai babati, ko capital yacho yekuti tihodhe nyama yacho natiitai wana kupi futi. Ndoda munhu anonzwisisa. Handi urinazozunzwisisa. Ndati kubva nhasi unenge wakaenda kuBowerman kwaunohura. Mari wahura uchiya nayo panapa tichidya. Unozvinzwa here? Nai babati, mashoko apa aya muri kunditaurirai nai babati. Saka ini mukadzi wako ndinoda kuti ndinohura manje kuunza chirwere pamusha. Ndizvoga zvamukuda kutaura. Ah, zvechirwere zvautare zvatorangana nebasa rese. Vanhu vese vari kufamba uko zvirwere zvega zvega. Tikangorwara ka tinotenga mapilizi tichimwa. Zvine basa rei izvozvo. Kubva nhasi wautenda kuBowerman unoita chihure uri kunzwa. Uri kuBowerman iko usati bwanyarara. Ndokuhwedze nguva izvozvo. Right. Uri kuBowerman ini ndotozva kuti varume short time vanoita mari yakati. Saka ndichatotora receipt book ndotokupa receipt book. Murume wese waarara naye mari yake nereceipt yake. Ukangoshotisa mari chete ndotozva kuti apa pakashota mari apa ndinokurova. Mira usakosore. Auna kenza iwe kana chirwere chinopa kuti ukosere chaunacho. Fine. Izvezvi ndakusimuka kuti ndiende unotsvaga makondomu ndiende kupe makondomu uye kuti uwane kuenda nawo kupi kuBowerman. Handi uratonzwiza asi unditeerese mudzimai wangu. Ndingonzwe chete kuti waakudanaka nemurume wangu. Musoro ndodambura nedemo. Ah, alright kwacho. Iko kwacho kwamaenda kwaita mari short time. Hai, ini nangu ndandisingaende kuhoka asi ndaingona hangu vamwe vaizviita. Ngari ma $5. Kuzva kwako kwenyu zvakakatochipa. Kwedu kwataenda uko kunoita ma 8 ka. Eh? Ah, baba tita gara naro business ira rina kana mari baba tikungo unza zvirwere pamba chete. Saka uri kutaura kuti waitondihurira kabisira ndisiri kuziva. Baba tisa kana mukufunga kuti hembedza makapfeka idzi dzaitengwa ne. Muriwa madya nhasi chaiwo mukufunga kuti watengwa ne. Babangu moyo. Maiti, munhu rudzii wangu chindiitira pa. Wondo saka waingogara uchingopoda poda uchiri kana wakumechesa. Waimechesa from inside to outside kuti varume vari kunzo kuvana tokuone. Eh? Ndizvo zvavaizviitira here? Komanga kuita voice. Anyway, maiti ka zvatopera kana nokubva kwacho kunohura ka. Auchatende. Maiti nyaya iri pano kuti pina mbongo uronge kuchende kubva kwenyu. Subscribe to our YouTube channel to see more videos. Subscribe! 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 Yango tiba, tirimo, kuseka kwa taita vatombo funza tirimo. ANP, inotishutira mafilimu. NB Films, kufadza vanhu mutemo. NB